Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutenderera. Nhau yekutanga ndiani? Ndiya Budi Ginimbi. Budi Ginimbi, I tell you. Budi Ginimbi ndio munhu anokuti handisi kuti ndoti uri kurarama best life yake panguva ino yeCarolina here kana kuti kudini kuti wakabuda kuBulawayo. Vakaenda kuBulawayo zvokarega disclaimer kana ndichiti Bulawayo kana ndikataura mamwe mazita nechidai I don't mean it to hate kana kuti kunge kuchitwa mumoko nekuda kwezvozvizvi ndo mataurira tinoita chinhauwo dzedu saka kune avo vanenge vachizoitwa offended easily ndosaka ndati disclaimer haisi yekuti tiwanzirwa kuti asi ndo mutauriro wacho nekuti rwendo radai kana kazoona mota it's not Bulawayo, it's Bulawayo kana kuti it's Bulawayo, we all know asi ndo matira tinoita nawo saka Budi Ginimbi vakaenda kuBulawayo. Vaenda kuBulawayo kuya vakabuda mai mwana pakaita mota dzekumudumbu kude imwe mota imwe ichidako imwe ichiteera kude imwe ichiteera kude dzichita mudumbu dzichita kuti tsara dzinda dzichita zvitaita ichiti zviriko mai mwana kuBulawayo kokanzi kuti kunonzi kuchicha kuchakwava ngwara sadzairaza kuti dzaiva pamudumbu nekuti imwe yanga iri pamberi tsvuku kozoti iyoyo yacho ni ferari uya wanga aripo pepe indakatomunga tsika ferari uyu wa drive wa ferari kubva kudombo chavo kwakupinda mharare kufura muharare kwakutodarika achinda kwese route to Bulawayo haisi yekuti unoinda wodarika muchegutu woenda mukwekwe from kwekwe gwero from gwero Bulawayo chichichovha mamwana chinda chimota chiya chitukutuku ka chinenge chitukutuku sota kuti chakabata muground kudai so ndo zvachinenge chikaita mamwana chakainda mamwana chiziva musere kuti chitundu musere ndofunga chichinda ikoko ndavangati kuti vachisenga kuti vachidrive kuri kuBulawayo vedwe from dombo shava vakaenda nacho nedzimwe mota dzanga dziri sura handisi kuti ndo maTesla kana ndo chiidzodzo asi mota dzanga dziri huru mota dzanga dziri huri idzodzo kuda ndo dzaiva convoy yacho niyoyo yavaita dzichiita zvekuita zitaita kudai nemumwe wangu ari pazhe apapa ndofunga kuda ndo vaita mugadho kuna iyoyo ferari uyu kuti pamwe vanhu vasaenda pido naye I don't know tobva ipapo toenda pakuti vanhu vazhinji vekuBulawayo kuya vakazoenda totwa maselfi maslay queens kasiyana vamwe vachipinda muzasi kudai kuti vakwanewo mukati memufananidzo umu vakatorwa Budi Ginimbi vakabata zvakare vana vakatorwa vamwe pakasiyana mai mwana vakaenda pamusoro handisi kuti ndo club yavanga vavamo imomo here vachitora kudai kusotaza kuti mota iri pazasi yakaita kukomberedzwa mai mwana kuda ndo vanga vari vip kwavakaenda ikoko vangu vanozvanzi party boys Bulawayo Zimbabwe ndozvavakanyora izvozvo kada saka kwakune mashaki ega shangwiti ende vaita kuita zvimaoko zvimaemoji zvekuratidza kuti aiwoka the smoke house Bulawayo ndokwavanga vari ndofunga ikoko kuti zvakangonaka zvikanzi navo zvakare eti Ginimbi fan love everywhere kuti vari kufarirwa vasingamboiti kupi kuBulawayo hazvaivanakidza vasingamboiti izvozvo vamwe vachitorwa mapikicha vakadai vamhere kuvangu vakakura pamusoro ipapo zvairatidza kuti life is great zvikanzi at Mr. Gwasira ese of spades azoti iye ndasingamuzivi kuti ndiani asi ndo zvandakaona patimeline yavo ndinotokumbeta kuita kustockholm ndinenjiva stockholm ndichidanzwa kuti vari kumbeta nezvei mazuva ano ndo zvandichita tochibvepo kutienda pane imwe nhau yakakonzera nyakanyaka kana kuti bongozozo nhau yemusikana wakaenda kundoita muproposal wake ndobva agwada mabhasi akaenda kurestaurant of all the restaurants ndokundosvika ndokuti will you marry me kune mukomana ya ndokuti hong ini ndakazvimirira ndinokutora ndinoti yes ndinobvuma kuti unditore tigopinda mukati mesvitsa newe ndobva vanhu vauchira zvozvo zvakanaka handisi kuti izvizvi zvakaita muZimbabwe here muSouth African here muAmerican here muEngland here muJononicans here I don't know kuti murudzii wakazviita tozvitenda izvo tochiti makorokoto zvakare kuti mukomana wayo wakatenda muproposal uzvo ndobva vanhu vati saka ashayika here wafa here munhu uyu naimi ndobva panyorwa zvikanzi hello Zimo girls, did she die? Did she kungogwadama kwaiita ikoko kwayo zvikanzi nevanhu comment section izvo bodo nada pachiputukezi she's going to die soon, wait and see when that guy is going to tell her I didn't force you. Zimbabwean men itai mega ini ndine chigodo chepride ndofa ndakamedza chema yacho ndini ndiri kuipiwa. She just embraced the whole family. I would I single than to embrace myself ndichigwadamira mukomana kuti
will you marry me? Hazviti. I rather die single than stoop that low. There are things which meant to say the way they are not to change. Zimbabwe ipi yacho. Kaurehwa yakanoti kwani zvikanzi why wananga iyoyo seat. It siye zvedu. It will end in tears. Zvikanzi ndezvekupenga izvi I can't. Saga reshuga rakamirira kuverengwa neni. Zvikuti kubudisa shanga. Shuga ikaona chikuvengera shanga 1111. Zvikanzi ini ndofa zvangu nepride yangu. Zvikanzi anofa hausi kuzviona here chimo. Itai megasha ini handidi kufadza anambwa ava. Pazere vanhu mangwana kana ondiitira mashura mumusoro mangu ndinenge ndiri ndega ndakutamba hushirikadzi dofo rangu riripo richichinja vakadzi kunge zvibhukwa zvomukati. Hana, but from today she is the husband. Mashurugwe will walk out on you ukasara wasara. Never mukaburana wonzi he andina kukurola ini wakazvikanda wega pandiri imi vana Lucifer avamusi kuvaziva here. And I'm like, who is the Lucifers? Anditi ndakatokonfuzika wakatoti mazita ndo anopuhwa vanhu vekuti vasazivi kuti ndo kwazvava. Zvikanzi akanofira kuhope plus mufesi uyu haasi zvake sadza ita muri kuita sei ndo kune imwe nyika. Zvandipa chivindi izvi anoramba ndaita ndiye achanobvisa pfuma musikana uyu. No, these sadza itas vazukuru kwaguvi ava hai soze kuchiri kuseni please atidi ndizvo zvavanoda kuitwa mazuva ano, otherwise ka unogara uchingonzi uya ine situationship. Kwari kugara haana kufa but zviite muZimbabwe unosweronzi rehu kana kuti rehu rakanyenga murume. I think wangada kuti vamuhule ndo zvangada kuita. Zvikanzi itai mega hazviitirwe murume wokuzimu izvi. Imagine anokuudza kuti ndaiteedzera pastor zvavaitaura kuti in health and sick until they do us apart. Anokuudza kuti wakandiroora kwa. Zvikanzi asika zvanyore ukaona soro bhangu ari zii wotoroora iye tingafira munhanga zvokwadi. Ini ndoda murume andipfugamire ndo zvandoda zvangu. Havarooreka ana bhanguza ava and he will take advantage of you. Kuzimu tinokushungurudza pasocial media kusvika wati eke unotofa chiti nevamwe out. Kanzi you see, so katinoita zvivindisei. As a man I wouldn't allow my lady to do that. Indo varume kuZimbabwe hazviitwe kune vedu masadza eaters aya. Never ever. Uko ndo kupenga handiite tanetsana ozoti isu we think ahead ka. Aiwa ini ndinyari zvangu regai ndiseenda kashikanzi time mega ko akabva aramba zvoita sei. Andizi I'm not coming, sorry not sorry nevamwe wavo. Mubhebhu uyo anonyatsoziva ana musoro bhangi here zvakanaka. Hazviitirwe muZimbo izvi. Ende futi mai vake vakazvinzwa zvinenge zvakatooma. Zvikanzi namwe ndo zvinoda kuti watsomutserere ukangomuona mutaundi izvozvizvi. I don't know why. Apa tiri maside chiki hedu uye bodo itai mega. Zvakanongochifunga kuti pane chinhu chakadzika mukati memasituationships. Kuti une uchifunga kuti uri wega mukati umu. Asi usina toziva kuti munhu wacho nokutotiwo aiwaka hausi wega. Iwewo uri chipembere kana uchibapire chekungoti uri side chete. Hausi main. Asi iwe unofungwa makomo unogona kuita 7 years uchifunga kuti you are the main mupfungwa. Asi murume uyu unenge uchoti no, you are not the main. Saka panongobhadza zvacho kangozvifunga so unobva wafunga ndangariro kuti ndangariro dzodibaya kubvira apo wakasiyiwa. Satizivo tinenge tatapweri panyaya dzevanhu vanoita zvokudanana vamwe kati bhebhi ona ndozvanofanira kundiitira kati inini personally in terms of relationships ndinenge ndatapweri ndinenge ndatadhanira heti ndinenge ndatazidofu rai rekupedzisira chaiyo. Zvikanzi manje nevamwe rimwe pejiwo aitaura nhau yemumwe mudzimai uyu nyaya ine
inega akakusirisa nokuti kwanza kuti mudzimai ndiye akandobvisira murume zvese mari here, mudzimai ndiye anochengeta murume zvakare, mudzimai uyu in summary anotochengeta even vana vake out of wedlock zvese anoita, murume hapana chaanoita. Mudzimai anenge ane basa rakanaka, ndo pandaonawo hangu ati kuyoyo mudzimai uyu ane basa rakanaka kudai, so murume uyu anochizorova mudzimai wake wemuchato wemusvitsa left right and center kusvika mudzimai akazokuvara mumusoro kutoenda kuchipatara chaiko kuti andorapwa. Wakakuvara vedu vemukadzi wakarohwa nemurume wake wanonzi ngaita sei, asi kwete sokuti ndoona sokuti uchasita kuti ndofunga murume atsamwa nawe kuti uyu ndofunga mudzimai wakazoti andigarimbo ndo out kuda nevamwe vanhu for madrinks but hazvina kuzofadza. Ndofunga murume uya kuti why. Saka ndozvezvimwe zvinhu handizozvi kuti mudzimai wakanga akutsvago vakewo here kana kuti chii chachakuitika, asi ndofunga semunhu wemurume kuda pride yake waona sekuti yajairirwa ndobva anorova mudzimai uyoyo. Saka mudzimai wakamurova kusvika padi akuvara. Saka vanhu vakataura makomenzi akasiyana-siyana, vamwe vakati musiyei, vamwe vakati chimatumwa, vamwe vakati. Saka regai ndingomirira ipapo nekuti inini nyaya iyi handinyatsozva kuti yakasobva ndangoonawo chidimbu. Tochinda pane nhau yeendisize yekunigeria. Vanhu veendisize avo kwakabuda macelebrity vakaenda endisize yacho iyo, kukabva endisize vakaenda madhezi izvo zvokuti vhikira kutopera, asi vazosvika pakundobika jollof rice pakati pestreet. Ndozvakaenda vandotora huni vakaisa mabhodho amene kwakabva nemabhodho ikoko vakatanga kutosuka jollof rice. Kudari jollof rice ratengwa kuti vanhu vari kuenda mumastreet vapuwe free jollof rice vobikira pakati pestreet. Vachiita sei vakagara vakavhara kuti hakuna kwamunoenda, hakuna mota inodarika. Saka ndozviripitika kuNigeria. Then kunowo kuThailand kune zviriko zvekuti vanhu vari kungoita idzodzo up to now. Asi ndasa kuti kozi yeuyu kuti vanhu vaite demonstration iyo ndeyei, nekuti kwesa kuti vana madoko mastudents vari kuzviita izvizvi, uye vari kuti vari kungoenda vondogara vekunoku kazhinji kacho ndichitarisa vanhu vasiri violent. Saka vari kungoenda vondogara vondosimudza zvigunwe zvavo zvepakati vakaisa zviri zvitatu mudenga. Hazvo kuti futi zvakare asati aziva kuti simbo yonorevei, asi zvatoo nemazuva zvichiitika. Zvati mazuva zvichiitika kudai konzi sikare yesvikusora zuro vakazofiritiwa vanhu vacho vari mumastreets nemvura yanga yakasangana nzi mateegasi nekala yanga yakaita blue, yanga yakaita yellow inovava kuti vabve mumastreets nekuti vanga vavata mumastreets. Vanongogara chete ndozvavanongoita, nothing else. Vanogara vocirculata votenderedza zvise zvanotenderedza. Izvi zviri kutoitika currently muBangkok, ndoma zviri kuitika zvonhu izvozvizvi. Mvura ichinaya vari kupfeka marekoti, vari kupfeka mauyu. Saka handisi kuzova kuti vari kuda chii chaizvo pandai utarisa kuti police brutality, asi handaziva kuti demonstration iri kuitwa nevanhu muThailand ndeyei chaizvo, donzvo racho riri kubva papi. Ndizvo zvandanga ndangoya nazvo mukati mevhidhiyo yangu ino. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.